Right, zviri sei matraders. Rinori ividhio number 3 ratiri kudzidzisana nezve MetaTrader 5 rinova riro application ratichange tichishandisa pakuita sei pakutrader. Saka mavidheos anaya handitika amuri kuona ndeye MetaTrader yepafoni, handiti tichaita mamavidhio tichiexplaina MetaTrader yepakombiyuta, handitika right. Saka vidhio rekutanga raiva rekudownloada MetaTrader takapedza. Rechi2 ranga riri kuconnecta account yedu yederive kuendesa kuMeta 5, handiti. Saka pathis video takuda kungoexplaina mabasic account yedu application redu MetaTrader 5, handiti right. Saka chinhu chekutanga apa pakanzi quotes apa, handiti. Makatasa pakanzi quotes apa pane atinenge tichiti mapairs, handiti. Mapairs edu ndi aya ari kuside uku, aya, handitika right. Tobva taita anenge achinzi maquotes, handiti. Maquotes edu ndi aya ari kuside uku, aya ari kumhanya mhanya, handitika right. Homework yenyu, handitika, munogoogle kuti musiyano uri pa inonzi ask price neinonzi bid price ndeupi, handitika. Ndo homework yenyu iyoyo. Mwari udenga chitiitira zvakanaka. Then tikabva ipapo papage redu remaquotes, handiti, apa patabaya apa tichanoona apa tine pakanzi charts, neapa pakanzi trades, nepakanzi history, nepakanzi messages, handitika. Tichaexplaina zvese. Saka ngatibayei pacharts. Tabaya pacharts tichanoona chart redu richanobuda rakaita sei, rakaita zvarakaita kudai. Mukatarisa pakona apa tichanoona pair redu riripo rakanzi Bitcoin versus US dollar, handiti. Tikatarisa apo tichanoona pakanzi M5, tikatarisa apa tichaona pakanzi M5. Zvinhu izvozvo zvakafanana, zviri kumirira inonzi time frame, handitika. Time frame izvi ndo yatikataura kune vakaona video redu introduction to candlestick, handitika right. But tichataura pathis video tichamhanya zvedu, but munokurudzirwa kuti mozonoona video iroro kana muri vanyowani, handitika right. Saka zvinoitika ndizvo munodai patime frame. Ukabaya pascreen ungodai panonobuda chizero ichi, handiti. Chizero ichi makachinotisa chinena M1, M5, MN, W1, D1, H4, H1, M30, M15, handiti. Zvazviri kureva izvo ndezvekuti tikabaya pa M1 kudai ande mukuona kuti zvatiri kuona pascreen zvasiyana, handitika right. Tikabaya pascreen toenda pa M5 ande mukuona zvikuita zvichisiyana, todai zvikuita zvichisiyana, ande mukuona zviri kusiyana. Tichienda nema time frame edu, handitika, kusvika ku W1, ku M1, MN1, handitika, rege tichidzoka ku H4. Saka zvazviri kungoreva ndezvekuti candlestick rega rega, handitika, iri ramuri kuona iri, neaka, neiri, nere red iri, neiri, nere green iri, neiri, handiti. Rega rega riri kumirira nguva dzewatch, handitika, 4 hours, handiti. Saka tikuti kubva candle iri rirapa iri, handiti, paratangira apa kusvika apa raita 4 hours richigadzirwa, handi maona manje. Tobva taita candle iri apa neapa, handiti, raita 4 hours iri richiita sei, richigadzirwa, handi maona minzi dzachona. Tikauya tikadzonya pa M1 totaura kuti candlestick kega kega kamuri kuonaka ndike 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute, zvichienda zvakadaro, handiti. Saka kuti tiwane macandlestick M5 tiri kunoedha macandlestick 5 ema 1 minutes, kuti 1 minute, 2, 3, 4, 5 tobva tagadzira 1, handiti muona. Saka tikuti candlestick rega rega kunge iri ratoitwa iri, handitika, ratora 5 minutes richigadzirwa. Saka mukati mecandle iri mune 5 tuma candlestick twema 1 minute 1 minute, handitika. Metsi dzachona dziri kuenda dzakadaro kuti ku 15 minutes tienda ne 3 macandlesticks ema 5 minutes, handiti, tichiti 5, 10, 15. Then tinenge tine 15 tuma candlestick twema 1 minute, handitika.
ndo same maths dziripo pa M30 panapa handiti totaura isusu kuti tine 32 makenduru twema 1 minute handiti toita ma 15 minutes 2 toita ma 5 minutes mangani 5 10 15 20 25 30 6 handiti mu each and every kenduru iri mukenduru rega rega handimaona maths dzachonaka right mozoitawo homework yekuita pa H1 H4 handiti tichienda takadaro right. Tichanowanika tichinodzanya pakanzi trade apa. Ukadzanya pakanzi trade apa, chinhu chekutanga chaunotanga kutoona mazakwatira emari handitika tine inonzi balance handiti toita equity toita free margin handitika tikuya nevidhio rakazvimirira rinoexplaina maths idzodzidzi. Toya pa history panapa. Ukadzanya pa history panokuratidza zvinhu zvitatu handitika unonoratidzwa ma positions handiti ma orders handiti nema deals handitika tichauya futi tichiexplaina nyaya idzodzo. Then tikanodzanya pekupedzisira apa handiti pakanzi messages apa tikapadzanya kudai pano pekuti tinokwanisa kucreate account handitika tokwanisa kutenga ma indicator neanonzi ma trading bots handiti nezvakawanda wanda zvinenge zviriko ikoko. Tichauya futi tichipa bata ipapo nekuti pakati kurei handitika right. Video rinori I think rabo kuti tisanyanyota sei risarebesi. Saka pa next video togadzira tichi customize panapa tichipanakisa kuti pafanana nepamwe pemamwe ma screenshots amunomboona kuti anenge asina tuma box utwu handitika right. Ngatisangane pa next video rachona.